guys, yaipano titandari. Hello guys, maswera say guys, maswera say guys. How are you? Maswera say guys. Handina angu nyaya yakakura. Toda kuti titaure nezvenyaya yandambokanda. SVG timbotaura nezvenyaya ndaposta hangu ndakagara guys. Izvi muchiona ndakadai guys. Ndabva kunotestiwa COVID. Guys, mufunge. Ndabva kunotestiwa COVID mufunge izvozvi ndinoona maresults nemandi. Imi kungofuma nhasi pauro pangu pakaoma guys. Saka pfungwa dzangu dzabva muzati nezuro ka. Imi guys zvakaoma. Nezuro zvakaitika. Mirai ndikudzei zvakaitika nezuro. Sata taura nyaya ishi. Mirai. Zvakaitika nezuro. Nezuro ati ndakafonegwa na kuya kwandakaenda kunoriti kuya kwanza pana volume. Iripo foni yako ndio sina volume iwe. Iripo volume. Ndio yandataura nyaya yoyo Alia. Ndio nyaya ndauti nditaure yoyo. Mirai zvekundimanyirira kumberi kochiko imi. Mirai ndikudzei izvi. Nyarai ndikudzei. Kumaita sei? Nyarai ndikudzei. Nezuro ndafonegwa na tete. Vatete vaive kwana last week. Handiti zvikanzi handisikudza zvakanaka ndotobva kukliniki. Ndikati mbva kukliniki Chii. Vakanditi vati tikurwara imba yese. Ndikati okay. Saka vakandikati muripi zvikanzi tikuenda kufuneral pala kuya kuikono. Ndikati nditori mutauni mirai ndisangane nemi. Ndobva ndosangana navo paya. Handiti muri wese akabatwa neflu. Ndikati ko Chii zvikanzi kuta flu isingaiti. Ndikati ini pauro pangu pari kuoma pakaoma. Asi ndangoti kuti kudaro imi flu yaya maiguruka. Maiguru andivawe neflu paya maiguru. Saka ndofunga ndovakadi zvavaita tese nabamnini tese tafuna tine flu. Munhu wese akanga ari mumba muya ane flu. Ndikati ndikutowa pauro nasimbo paya siyasafuma yakandikiya. Ndakuva chinini madisvikanzi zvandikuwa kana ndikuita shortness of breath. Ndikati saka modisvikanzi hapana ndingadi because ndogadzirisa mapepa ekuti munhu adi aitinde kumba vasumuke. Ndofunga vakasumuka nedzoro manheru tisumuke tinde kumba. Hanimona ndikati tarohwa neana zvikanzi ndai munotestiwa kana COVID inotisati tatotestiwawo munozati ndamhanya ndabva kunotestiwa maresults acho ndotomaona nemusemandi. Hanimona because nhasi ndazorara manje nhasi ndichimuka makuseni guys ndiwe hazvichaiti. Ndakapresswa ndabva kuningikiri kufamasi uku kwandabva uku ndikatestiwa COVID asi ndapiwa mapiritsi hobo manje ngoti ari kubedroom uko ndapiwa mapiritsi hobo andapiwa ekuti ndimwe. Hanimona saka munhu wese ndabamnini ndanchitoti bamnini aufata chifanga unota masikiti edu panga pachazoitika masikiti ipapo. Thank you innocent brother, I love you too innocent Laveki, our new follower. Akauya nemoto hanzvadzi yedu inonzi innocent. Ndonibanira kuti vari kutohwetsurawo vari kuti ndikati bamini ndai kuCovid uko maiguru vaya vakatospreada munhu wese. Saka ndizvo zvitori izvozvi guys. Hanzi COVID ichiriko iyi. Iriko nokuti zvandikuwa haisi flu iyi. Haisi flu. Apa handina kana appetite kana chii. Guys iyoyi kubva makuseni kutotanga kutomwa juice iyoyi. Ndo yokutotanga. Saka ndasangana navo pano. Iflu. Mirai ndichikudzai zvenyaya yachona. Chimirai ndichikudzai. Munhu wakuda kuzondimanyisa kumberi. Saka ndasangana navo paya ndikati saka zvafamba sei zvikanzi bepa riri kuhira buda. Andimona. Ndikati saka bepa rakwahira buda zvikanzi mapiritsi flu zvehobo eflu. Kwaguda ndeflu kana ndechameno asina COVID ndatestiwa. Shuwa chokwadi shuwa musiya yade takapfeka mamasi zvokwadi haumbo zvokwadi mikusateerera kwakangooma wako sometimes. Shuwa pane munhu akataura nyaya yemamaski paya tikangozviginwa tikati kuchina puno nemapisira kuri kuita COVID inogara pai. Ndakutodemba. Kwanzi SIS MELLY muri kupisa mastriti mukunomba kuenda kumba. Naiwe ndikaenda kumba ndinonowana nikikiri. Ndinganowana mabhega. Hanzi chivo B-Sims uchapiwa ndondo vari vachakupa. Ndinopiwa nasuka.
vachakupa right. Zvikanzi takuta bepa rabuda saka takugadzira tiende kumba nhasi. Zvikanzi SIS MELLY tabva kumapurisa. Ndepano napari pana chafona shuwa svikai tabva kumapurisa. Kati mapurisa mamoenda kunoitezve. Zvikanzi pane zviripo panapa. Pane mafindings atakawana. Bhuku remota takazoriwana, asi bhuku remota takariwana riri rakadambugwa riri hafu. Zvikanzi ko imwe hafu yacho iri kupi? Zvikanzi handisi kuziva. Harimaona, tikati okay, ko key? Zvikanzi key hatina kudziwana nokuti musi uyo watabva kuuyaya. Saka ndi kuda ora ndiripo ora itimira ndivhure. Mira ndivhurire dhoidhoi yauya. Ndauwa kuti pindi kati kuda hapasi pano isikofu ya dhoidhoi yauya. Mira ndisa. Mauya eli kanas. Why? Oh, you want more? Oh, you close. Take from the seat that you close. Zvikanzi saka takawana mafindings mumba. Ndikati mafindings mumba. Zvikanzi ndikati makawanei? Zvikanzi pane bhuku riripo. Mva vatoti kune hanzvadzi yavo uya nebhuku. Harimaona, zvikanzi uya nebhuku. Ndikati ndobva bhuku riya rauya imi last uyu musi wa 15 musi wa 13 August akanyora inonzi chi moiti kudiko last wish inonzi kudiko iye kuti munhu anenge akutadza kuti anenge akuda kufa inonzi kudi iyoyo kuti munhu anenge akutadza kuti chi akuda kufa antiwaona ndobva anyora chitsamba akatonyora chitsamba ndobva anyora ti musi wakati ndakaita squabble nevakomana ndobva anyora mazita evakomana vaya hanimaona zvikanzi ndaita struggle nevakomana ava vakanga vachiti ndaita mhosva yekuti ndatora chii kuda kunyaya dzekuba here or something hanimaona but ndinanzira kupora mhosva iyi saka vakomana ava vanga vakuti inini ndibhadhare hanimaona ndibhadhare chii ndibhadhare izvi saka ini ndaramba kubhadhara hanimaona saka vanga vachiti vada kundibaye nebanga uyu iyoyo zvikanzi vanga vachida kundibaye nebanga saka ndati ndikudze obviously pamuchange makuverenga this ndinenge ndafa hanimaona saka ndati muzive kuti chi kuti ndozvitoripo hanimaona saka ndobva aisa signature rake ndobva aisa nedate rachona and everything ndakatoiverenga tsamba yacho inini hanimaona ndikati saka what might have happened zvikanzi no ndosaka tobva kumapurisa taenda kunonzi kuma CID tiwauza kuti nyaya iyi yakadai kwai maCID yakati no problem kana muchida kuti tivhure dhoketi renyaya iyi chitunha chisi kuenda kuZimbabwe nhasi tomboita postmortem kupostmortem kune Q saka Q iyi hatizi tinopera rini munogona kuzobatsirwa after 2 weeks teta kuita inonzi chihomicide rameno tombotaka kuinvestigata 2 weeks kana 2 mwedzi saka ndopakanzi mwedzi 2 weeks ndopakavagadzika mudhishi hanimaona ndikati imimi nyaya yemapanga iri kutaurwa apa munhu uyu makamuona akabayiwa samwere zvikanzi hatina kuona paakabayiwa asi handimoziva kuti anogona kubayiwa pakaoma pakavhara pamwe kuda akabayiwa akadi pakavhara ndikati handizoziva hangu saka ndio mamwe mafindings manyora ripo ndikati ko muroora uripi zvikanzi musi wamainda youya muroora akangobuda achiti ari kuinda kwai ndakabuda musi pandabuda vachiinda kukliniki handika kwai muroora ndopangosara akati nyerwe ndibva ipapo musi iwoyo akabva angodisapia muroora kana uchabata mafoni kana uchadiya kana dzima foni yake saka haana kuzobatika muroora akabva angoitawo chiverevere akangonzvengawo akanyarara ndobva angorova pasi ndobva ainda ndikati saka modii zvikanzi saka takutongosiyana naye muroora ndikati ati zvinhu anga akupai hake zvese zvikanzi aiwa zvinhu tatatora zvese hanimaona ndikati saka ingoendai neuyu kumusha its obviously kuti haasi kuda kuti muroora adi uyu anzi ivo vari kuti handi aitini kwanzi vaitaura kuti anzi akabayiwa ainzwa
hanzi akanga achibayiwa nechibayo. Saka iye vari kuti paitaura kuti kwai banga, hanzi ndakatanga ndazvirota, iye mukomana achinyora, hanzi ndakatanga ndazvirota, ndazozvirota kudaro ndobva zvazoitika, andiva zvivakomana ava. Saka vaiti kurota kwakaita chibayiwa nebanga papaya, pamwe ndo chibayo chaidi chaakaita chikamuuraya chiya. Anomaona. Saka handiziviwo guys, pane time yakawanikwa a week before asati afapa itoripo, handimazvona. Saka probably pamakaisirwa poison ndakati hapana chaziva. Ivo vakabva vati kwai vabereki vakangoti takavaudza kuti toita here posti motema chine mapurisa abvume, vakati aiwa chiregai tichaita zvatichaita kunoku, ngai bhodhi ngaichingoya, uyai nebhodhi kwesi vanhu vanguri vaungana kunoku. Saka ndofunga bhodhi yakasimuka ikaenda kumba nesuro. Minoita kubva baba imwana vakasimuka kaenda kumba nesuro nenyaya ichi nebhodhi iyoyo, anomaona. Saka ndozviripo. Right. 2, toenda paupdate yemwana uyaya watakafambira chiti mwana arepiwa uyaya, mwana uyaya watakafambira uyaya, mwana uyaya hanzi hana kurepiwa, mwana uyaya hanzi zvanga zviri pabhurugwa rake papendi zvawakatora pikicha zviya mai uyaya kwanzi infection, kwanzi saka akaita infection mwana uyaya amene pachinhu kudi, saka itsvina iyoyo yaibuda, hanimona. Saka hana kurepiwa. Handiti ndo zvavakataura mai vachienda pandakaenda nocheka kuti ko pamakaenda kupolisi, noti kupolisi takanzi kaisatipindi kunokopinda mai nemwana, kwai kudii nemapurisa, mai vemwana ndizvo zvavakandiudza kuti mwana kwai hana kurepiwa, kwai mwana akaita infection, ndo zvandakaudzwa mai vemwana. Handizoziviwo ipapo guys, hanimona. Right, tapedza ipapo tapinda munyaya yanhasi. Pane nyaya yandaposta yalast ari kuCape Town, ari kutsvagwa, ari kunzi akashayikwa adhiropiwa pagedhe. Saka manje apa hameno laina hameno hatichazivi kuti what is what infection. Handichazivi, ndakangozona mai vemwana maiti kuti ndichabvunza mubvunzo vandidaro papa tondiomera, kuti ndichabvunza mubvunzo mai vemwana vakudaro zvatooma. Hanoona problem, mapurisa akagara ati tongoda mai vemwana nemwana, saka uchabvunzizo zvakawanda zvangasingasaiti. Hanomaona izvozvo zvavadi, handimaona. Saka ndakabva ndangoti vandanyarara. Saka ndichazivi kuti mai vemwana vakainda ndezvavakaudzwa nemanesi here nemapurisa here kuti hana kutizomboinda. Handichaziviwo guys, handichaziviwo. Ndakaona indotora zvandakaona kaini odhiri, ndakaona zvandakaona. Handi mai vemwana vaivepo here, ndakataura havasipo here, handi vaivepo ndichitaura zvangufanana neinfection. Kutauro infection inotaurwa pamwana ne6 years, infection yei mwana ne6 years infection. Ini ndakaona zvandakaona, but kana ndaudziwa feedback ka handingaiti nharo kana mai vemwana, handingaiti nharo namai vemwana zvandaudziwa nezvandingokuudza iwo, ndosaka ndiri kukupa iwo feedback yezvinhu zvandakaudziwa, handimaona. Handiziviwo hameno. Right. Saka nyaya iripo yanhasi, nyaya yakamira yakadai. Ndafonegwa nemunin'ina wacho achinzatsanangura cousin brother Jacob wanga ane 38 years, ane 38 years. Mupichisi here mbosiyana nezvemsitting room angu iwe. Right, anga ane 38 years Jacob. Saka aine 38 years murume ushu unonzi wanga achizvishanda, handichika unogara kunonzi kwai kunoikwi hameno Cape Town kwemi guys, hameno kunonzi Cape Town hameno kusingasviki, kwai kunoramba kusvika mauber, kwai kunoramba kusvika mauber kwaanga achigara, handimaona. Saka hanzi akabva pamba achinda kunonzi kumfuleni, anomaona. Hanzi achinda kunonzi kumfuleni, saka ndobva abuda neprinter achinda kumfuleni kuya, handi abuda neprinter kudaro ndobva atoenda kumfuleni kuya ndobva anoshanda, akatoswera shara nevanhu ari kumfuleni kuya. Zvinonzi manheru, handimaona. Akabva uber haisviki kwaanga achigara, yairamba kusvika. Saka pane umwe munhu friend yake iyoyo yakazomutakura nemotikari, ndobva yaenda naye handimaona, ndokunomusiya pagedhe. Yamusiya pagedhe ndo pakaperera sarungano. That was the last time he was seen. Munhu ushu kuti achasikamo chakapinda mumba kana kuti pagedhe apa chii chakaitika, no one knows. Saka ndaona macomments enyu manje hapana chicheza apa chazoita ndifunga kuti ndakagara angu national TV, regai titaure nemi timboonesana panyaya iyi. Noti mwa muchiti shamwari inoziva, shamwari inoziva. Ndabvunza first chimubvunzo ndabvunza ndati ko shamwari iyi police case ishi pamakaita police case akazvichenurawo here kupolisi, zvikanzi
shamwari iyi yakatora gozi ndewe Uber akatora anozi machi amene marecords awo maspreadsheet ava vanoita kuUber uko avanoita kuUber uko ekutaridza kuti akasvika pamba panguva dzakati akabvapo akanosvika after that akaenda kumba kwake straight handimaona kwanzi vane maspreadsheet avanawo saka akatora zvese akaenda nazvo kupolisi kunozviclear kuti izvi ndo zvandakaita semuone kuti ndakato nguva dzakati ndo time dzandakamudropa padheni hanzi akaisa akavapa zvese mapurisa because ameno kana uri Uber unogona kutrace ameno matresera avanoita ameno matresera avanoita anomaona kana uri Uber driver saka akanotora akanopa akataridza mapurisa zvese saka nawo chiripo ndechekuti munhu uyu mamwe akabva atonyangarika anonzi zvakamboitika last time aidriver mauber achidriver mauber kudaro ndobva ashutwa gumbo handiti ashutwa gumbo kudaro ndokubva azowanikwa ari kuchipatara handi saka anga asingasadrive mauber nenyaya yekuti gumbo rake ranga richimunetsa anomaona kusvika zvirevi asiya munhu hameno saka no one knows napo zadziri kunzi dzadziri kuma7 kana kuri kuti akakidnapiwa hanzi foni yake musi waakatorwa iwo yakatomboita 1 hour 30 minutes iri on andimaona asi after 1 hour 30 minutes yakazenge foni isingasapindi andi muri kunzwisisa yakazenge isingasapindi saka hanzi akaita friend request yacho ndofunga andizivi kero nditara zvandaudzwa ini zvichiita vachiita andimaona saka hapana chaziva kuti paakasara pa akapinda mumba here nokuti dei akakidnapiwa guys kuma7 pakade pane munhu akaonawo something handimaona saka apparently no one saw anything hapana munhu akaona chinhu hazvichasikamwe kuti zviri kufamba sei ehe handimaona hazvichasikamwe kuti zviri kufamba sei munhu akaindepi saka kana please guys pane vanozivawo kuna Jacob uchu some rumors are saying handitika some rumors are saying mugundu anogona kudaro akapinda mumba apinda mumba sokuti akanga abuda aine printer iyi yanga isiri yake yanga iri yemukadzi handimaona akadzoka asina pamwe panogona kuve kune kunesana kwakaitika handimaona hamene kuti vanesana zvikazodini mukadzi might know kuti murume akafamba sei handimaona imo rumawo iyoyo yandawaona nevamwe vanhu vari kuziva nyaya iyi vekucape town handimaona ari kunzi akasvika pagedhi hanzi evidence yese yakapa mapurisa akatomclear some rumors dzandangohwawo nevamwe vanogara Cape Town ikokoko handimaona because pari kuiwo ameno pane kakunesana kakaripo hatiziwo plus vamwe vari kuti mukadzi asi kutomboacta as if akashayiwa murume wake atongoacta zviri very normal saka ndati ndiye kuzokudzai ina handisiviwo ndandongofonegwawo nevamwe vanhu vekapa nevamwe vanhu vekapa vachindiudza dei akapfuriwa guys pane chapfurwa munhu pagedhi futi inonzwika vanhu vangadei vakadongorera vangadei akawira pagedhi hapana foni yake yakadonha hapana anything chakasiyiwa munhu akangodisappear hanzi akamburutsa ndo mataurirwa zviri kuitwa hanzi akamburutsa ini handisi ndiri kungokupai nyaya semahwiro andiri kuita nevanhu vekapa information yakasiyana-siyana iri kungouya handimaona information yakasiyana-siyana iri kungouya ini handichazivi hapana ropa hapana anything hapana nothing zero everything is just normal saka vanhu vari kukepta namwe vanogona kuva vachiziva something because ndingofonegwa nevanhu vandisingazivi ndoringofonera nemaprivate number futi chisimeli pane nyaya yakadai musazotitaurewo mukadzi anofanira kunge achiziva kune murume wake chakaitika because mukadzi obviously murume akadzoka asina printer handimaona printer yanga isiri yake kuda murume angatora printer here yemumba kanotengesa ameno kuda kanga anotengesa kwanga aenda ameno nyaya yatangira pano nokuti ndindafonegwa ndichiudziwa nemunin'ina womurume wokushayikwa Jacob ndiye handifonera ndikazomuti chinyora iri post undipe nepicture rake ndikandi handimaona
so hatizivi kwai friend maybe angosvabhaketa akafurira ne ameno ndatotaura ngati ndo inonzi disappearing without a trace saka hatichazivi Rico ari right nyaya dzeprinda kwaakaenda kuno kwaanga ari kumfuleni kwacho kuko kwachinodapi chinotengesa prinda iyi hameno ini ndingokupaiwo nyaya ini handisi kuti handizivi ndingokupaiwo nyaya sekudzwa kwandiri kungoita saka munhu atove nemwedzi asi mwedzi nemadays ashayikwa mwedzi nemadays guys munhu atoshayikwa mwedzi nemadays munhu atoshayikwa saka ndo nyaya yacho iripo saka guys ndo nyaya iripo yadati ndikudzei ndaona muchinetsa namacomment section muchiti mushamwari saka shamwari ndikati regai ndikupe zvizere shamwari ndakabvunzawo musuya wanyaya ishamwari nhasi makuseni ndikatoudzwa kuti aiwa shamwari kwai zvemukadzi wekusiya vana behind handina kuzonzwa nyaya yacho handii nyaya yacho yakanga iri mastreet here handizosivi zvakafamba sei aiwa my brandon iyi haisi hay fever mazuva ano ndanditorina yakadzikama zvokuti hay fever mazuva ano ikofuru yamai vaya chaivo saka cape town yenyu igarai moga guys garai yenyu moga cape town kwenyuko agarai moga every day hazviti tichipedzesa pasina kui munhu ashayikwa munhu adhugwa munhu ashayika munhu adhugwa munhu ashayika aiwa cape town garai moga asikana akashakwa kare jane my brother mai vaya vatakaenda kuvandipa munhu wese atakaenda pamusiya weilai munhu wese akaenda akanga ari padzana mai vaya munhu wese ane flu yamai vaya munhu wese ane flu yamai vaya tatobva notestiwa covid ndione kuti haisi covid here because munhu wese zvandaona achita munhu wese ari ngotambura tabvako kunotestiwa aiwa garai muga cape town vari cape town uko munogara sei naimi kungobuda kudai unogona kutonzi munhu atofa munhu atodhugwa munhu imi cape town yenyu iyi ndokugwara paida kwaikusejerese ledidi everyday chingona nyenza kunzi kwadhugwa munhu kwaurawa munhu kwadhugwa munhu kwauraya munhu kwabatanidzigwa munhu haiwa kana haiwa garai moga kipina kodohlisa unogona toya chero uchitoshanya kudai ukatongokidnepewa ugonotongokidnepewa wauya uchishanya hanzi pegi aiwa pegisa hatisi kumupomera tingotaura nyaya sezvandiri kungoudzwawo nevamwe saka makanzi zvichiitwa nemazimba cape town hakuna makaradhuku anonetsa munondidziya musoroko lusi lulu nyaya tatoitaura kumusoroko nyaya last iyoyo tatoitaura kumusoroko handimaona esitulani badza zviri sei thank you theodora saka ndo nyaya ndandinaizve kai come to cape town cape town iyoyi chero ubha icho ndohlisa kukwira ubha indohlisa kukwira tino chatindo aiwa cape town iri wese aiwa cape town iri wese aiwa kana cape town iri wese tichizona mwari but cape town hai iri wese hatidi kunyeberana tatojaira isu asi mwoyo unenge uri mumaoko handitoazviona shalom kugara mwoyo uri mumaoko kudaro tsitsi ndatoitaura kudhara nyaya yemuzodzokorodza palife ndaitaura ndatoita ndikumwa dhiringi handina apetaite kudya chinhu utozvimwira hangu dhiringi juice
mai kudzana kudzoka kumba. I'm stuffed when I'm stuffed. Oh, hanzi munhu angoshutuwa pasamora akango sa Cape Town yese akangoshata hai. Cape Town. Sese pamuromo netakatourawa kudhara Cape Town uko. Sese pamuromo netakanodhugwa kudhara ngova ndigwa nemunhu unenge wapuwa nyaya wanzi postai uyu wotova ndigwa wotonzi dhu nefuti mai mwana hanzi steam. Hazvidi kustima ndakurara here koni ndichastima kana ndakurara. Made lemon ginger drink disprin mix and drink. Okay, andinambonatira ini ndonatira nevhiksi here ndichanatira nhasi kana ndakurara. Ndichanatira kana ndakurara. Right, malips lisanu zvekusiyana. Amen. Saka plus mukufamba mati mashuwa guys tukwai kujobheki vanhu vari kukumbiwa. Hani mashuwa tukwai mutaundi muri kukumbiwa. Saka ziyai kwekufamba muchienda guys. Ziyai kwekufamba muchienda kana mapinda mutaundi mujobheki kwai kuri kukumbiwa vanhu uko. Handitika musangoziyai mefambiro kana zvichiita tekasebenzi unombonomira pachikono uchita kunge benzi wagara pasi havambokubati kana vazodarika wazoenda woita bhizinesi rako. Ndichaita zvevhiksi kana ndakurara. Cape Town kana self esteem ndokunatira here. Men katsunami chicho katsunami zvagai lemon grass monatira inoita iripo pasipani che lemon grass ndakaiona musipari bai eucalyptus water stone ndinayo mid lemon chototi tsunami chacho steam anytime to clear just to avoid infection. Okay, saka ndikaindostima guys, regai ndiinde ndostima because ndakatobloka apa ndakabloka mino 1 ndakabloka mino 1 regai ndinonatira. Eucalyptus oil inotengwa epiko look ndoiwana epiko look eucalyptus oil yacho. Shuva chitenda ndokawana epi pakadzokumusha ndokawana epi katsunami kacho. Thank you Daddy Rai. Guys, eucalyptus oil ndoiwana epi kupharmacy. Jinja ndinai handikambotsengi jinja hada handikasvada gara neflu kutsenga jinja chaiyo. Alright, aritokopa kumusha ndokuti adzidze ariko kumusha semachina. Alright, pharmacy. Alright guys, chitega ndinde ndinotsvaga eucalyptus yacho. Mina ndimboenda kusipa ndotsvaga eucalyptus kana pasipharmacy eucalyptus oil yacho tione kuti ndingaznatirere. Ndokubatai time guys, anitika ndokubatai time.